So Olinda Shepherd is receiving backlash from people after she posted Zvamurukuona izvi. A lot of people were saying filter racho anenge ari kuriwanza because recently filter rakanzvenga ku TikTok vanhu vakaona the real hair. Inini hangu I saw her last year ku Instagram achita live asina makeup. Akabva akurumidza aenda because vanhu vanga kuti ndimi here maina handidhimi here vatiri kuona. Olinda will never come on social media without filter or makeup because I think she struggles with low self-esteem or something like that. And Ian Joy amfe makavaona men to men azviite vasina makeup. So she ended up deleting my post and iye anga akuti kanenge kakuwanzira vanhu vanga vakumuwanzira. Let me just show you zvandiri kutaura panapa. So she akaisa post ine mukadzi akamuwanzira zvikanzi she just commented wakashata hako on my picture. Who wants to tell her? Anyway, muno inenge tollgate. Vanhu mboti uyu akanaka hake asi wanga uchifunga kuti wakanaka here naye Olinda. Zvikanzi handina hangu face yakarembera kunge matumbu emombe kunge yako. Ndobva aisa picture futi yemunhu waanga awanzira. Zvikanzi akatonaka kudarika ivo. But she's beautiful hake. Haana kufirita kauyo. Ivo vakuzvifirita kusvika vaita kunge vasirivo. Olinda ichembere inozvifonera mbinga yekutemu. Amen vanasitana vakaonei. Maybe vanongovetora mari. Amen United. Hakuna CEO vakadai. The lady is very beautiful. She was just fighting for herself yesterday to prove to people kuti ari beautiful. But vanhu vakazviramba vakati aiwa Olinda usade kutinyepera zvako. Isusu beauty yacho aiwa tirongona filter. She also deleted my post ake ku TikTok. You know TikTok people, how people are, they can be cruel sometimes. And vanhu ku TikTok vane hushingi hwekuti kana kublokwa havane inako kubloka kwacho. Mazana utambira ku TikTok atova motivational speaker since Ketina akamutuka pepe. Since nyaya dzavo dzedze kwa Ketina dzedza mazana anoswerera ku TikTok achimotivate vanhu achita sei. Ndoba ndakatoona kuti hako rich anti kochiko vanoswerera ku TikTok munhu ane mabusiness. What is happening these days ameno? So ku TikTok kwacho ikoko hanzi uya usina filter, that lady is more beautiful than you. She's very beautiful but haana filter kauyo. She's beautiful, no filter, no makeup, she's cute. Asi makanaka futi akanaka plus haana kuisa filter serimwe iro. She's beautiful hake no filter. Aiwa vanhu vari kunyatsomuudza kuti iwewo chinokunakisa pauri ifilter. Nothing else, nothing more. Ini ndakaona kuti ma-celebrities edu zvedu ka filter vanomborishandisa but manje pane vatinozomboona kuti vanozombouya yeke zvakafanana namaititiro zoto vanozora but vanogara vachitiratidza skin yavo kuti mazuva ano muri kuona no filter no what, and then tonyatsoona kana vaine zvinganga. Ana Ketina togara chingoona zvinganga zvakazara vanouya vasina mafilter zvavari. Ana Madambosi vanouya vari vasina mafilter vari zvavari. Ndapi mamwe celebrities? I mean, let me know vanhu vamwe vanouya vamunoona vasina filter but vakawanda they try kuda kumboti pamwe vane makeup pamwe vane filter pamwe zvakadai so you know. But manje rich auntie vanhu vari kuvaudza kuti imimi hamusiyana nefilter kudai so. Ndosaka muchida kuzoya muchitivhairira but tirinyatsoziva musono akatuka kuti naKetina chinzi mambona here mbuya tihobvu kuti vakanyatsoisa filter nhasi vakaita kuzvifilter chaiko chaiko. So I think kuti zvimwe zvacho hazvizoda kuti ukanzi nevanhu filter wakunotora vanhu mapictures avo wakuya nawo painternet vanhu vanonyatsozokuudziridza wese. Kungonzi wakashata wakaita seiwo chingoignore mapost mamwe. You are a celebrity, you are not supposed kubatana nevanhu zvekutodaro because vanhu vacho ivavo vanogona kukureduce kusvika kuzero chaiko chaiko. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section.